uroyi, ubenzi, udzungairwa, kupenga, zvinhu zvakazara nemaZimbabweans. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare panapa channel yenyu patinokupakurai nyaya nenhau dzinenge dzichiitika munyika. Nhasi ndiri kuuya nenyaya yandiri kutambira panapa ine mumwe murume mudhara, I don't even know kuti mukomana aita chinhu chakashata kumaZimbabweans. Kune dzimwe nzvimbo ndo vanhu vaive kuti panguva yekudhara vainzi tingati vatengesi vekuti at the end of the day waizi munhu ari kutakwa nemabwe. Why? Because anenge aita chinhu chakashata. I understand kuti majournalists sometimes kutsvaga nyaya kuti vanhu tipe vanhu nyaya vanzwisise zviri kuitika, but ukaona izvo zvasvika pa this extent zvashata. Journalist anofana kuuya nezvinhu zvinobatsira vanhu vakawanda kuti vanzwisise. Kwete zvekuti kana this guy kuti ari kuenda paborder ono expose kuti madays ari kutengwa sei kuti vanhu vaende kugara muSouth Africa. What kind of stupidity is that? What kind of stupid journalism is this? What? I'm very disappointed, guys. I'm very disappointed. Hakuna ava vasa mwevedo. You know, if I still remember vanhu vakawanda panapa vaibira that's not good journalism, man. Eh? Why are you always talking like this, man? All right. Look at this guy. Kuenda kunotengesa vanhu. You know vanhu vakawanda, guys, let's be very honest. Mabasa muZimbabwe anonetsa. Kana iwe uchienda kubasa usaononge mabasa anetse. Unofana kunzwisisa nesu because tisine chinzwisisa zvinhu zvikuitika tonyatsoziva. Ndoona kuti kudzotona singashande inini. Ndozviziva. Ndoona kuti kutaurira. Saka vanhu ivavo namba iyo isiri kushanda azvireve kuti vanhu vave vanopenga. Ndisoko kuti vanhu vazhinji vanozoona kuti ona nguva iri kufamba. Pamuri hapana kana one thing chiri kuoneka. Saka the next thing anozongoti ndibude ndiende kunze kwenyikawo ndiende pamwe ndinganoona magreen pastures. Nyika inoona kutadza kuitira zvafanira kuti munogona kuti munomu watodzidza zvatoita zvinhu zvako wapedza kudzidza, but the next thing kuti uchizokwanisa kuwana zvinhu zvochadawo zvonodeserve kuwana paeducation yako zvinoona kuramba. Saka unoona kuti nyika inoona kutokuitira inenge tori kana neighboring country tikandiende kuSouth Africa. Vanhu vakawanda vararama neSouth Africa, dzimba dzakavakwa, vanhu dzimotikari, mabusiness akatotanga, you know, economy yakatoboostwa, inotone a certain percentage yaitobatsira nyika yeZimbabwe. Ndopo uri kuona rimwe zimbwana rimwe munhu ramene kuti rashaya zvekutora here nemakamera ewayo rakuenda maborder kunotanga kuno expose kuti madays anotengwa sei. Utsinye here. Guys, I'm very disappointed. Iyo nyaya yacho ndakatoisa pa screen moni mozoti kuliende unotaurisa. Andozomene kuti ndipopota unotaurisa. Asi zvese zvinhu zvatinotolerate. Atidi zvinhu zvinoomesera vamwe vanhu isusu. Atidi kuti vamwe vanhu vatambure mane isusu. Ndozvoti tichida tinogara tichiwawata nekuwawata kuti vanhu vawane a better life. Ndo nyaya yatinenge tichitayo panapo nguva zhinji. Vanhu ngavawane a better life. Life inoonekera, life inonzwisisika. Munhu akaona kuti nyika isi kumuitira ngaave ari free kuenda outside. Ma opportunities kutengwa kwamazuva mukanda wa expose. What's next? Vakutovharisa. Ndimukutengesa madays vakutogarirwa dho rimwe ravharwa because of you. Wobva waona chi because of watengesa nyaya waona mari pachinyaya chacho unenge watengesa. Zvakadhakwa. I'm against this nonsense myself. Inini Sakulie ndikuti handisi kufara nezvaitika. Muri yeZimbabwe ameno munoona sei nyaya iyi iri kutaurwa yemuchinda ari kunzi Zimbabwe journalist tafadzwa sinema yake anditaure ari kunzi abuditsa documentary iri kutengeswa kuitwa madays paBedbridge border. Muri kuiona sei nyaya inini aina kundibata zvakanaka yatondirwadza zvisingaiti because I'm one of them. Ndori mmoja ndotenga madays ipapo. Nditonawo madays ndinokuratidza ndotenga every 3 months ndichotenga mazuva, but iye azvibuditsire chii atopedzerana. I mean, tell me what you think in the comment section. Mukuiona sei nyaya.